ndinotenda Mwari kuti munhu waMwari auya futi nhasi. Anogamuchira muprofita anodya chemuprofita. Vangani vagadzirira? Kana vagadzirira simudza maoko ako kuna She. Kana vagadzirira I want all hands in the air. Kunyange wakatsamwa simudza maoko, kunyange uchichema simudza maoko, kunyange warambwa simudza maoko, kunyange uine misodzi gamuchira munhu waMwari misodzi iome, kunyange uine nzara usina chekudya simudza maoko kuna She. Jehovha ngaakurangarire neshoko remanherano. Nyaya yavauya nayo mhinduro iripo, zvakaremera mapfudzi ako mhinduro iripo. Tiombere maoko muranda waJehovha achiuya kuzotora nguva yake. Ramba uchiombera maoko, tendera Jehovha kuti ombera maoko, gamuchira muprofita. Takamira ipapo toda kuti zvekare tite a shout of praise to the Lion of the tribe of Judah. Aiwa, togona kupfura ipapo, togona kupfura ipapo, togona kupfura ipapo. Wonderful. Titore nzvimbo dzedu tiri muvapo waMwari. Mwari vachititira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Tinoramba tichitenda nyasha dzaMwari nemukana wakanaka wakadai wekusheya shoko raMwari. Tapinda muweekend. Mwari vekudenga vatiropafadze paday 3. Ndoda kuramba tichizvininipisa panyasha dziri pamuranda waMwari pamwe chete namai. Mwari ngaakuropafadzei, akuitire zvakanaka. The love, the hospitality yatiri kuona, upenyu hwedu huri kudenwa nekuchallengewa. Shona inoti chitsva chiri murutsoka naye. Unodzidza zvakawanda ukainterakta nevaranda vaMwari. Ndoda kuti tiremekedzewo zvekare dare repano. Deputy Chairman nemakurukota ose nekuremekedzwa kwenyu. Mwari ngaakuropafadzei, akuitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndoda kuti ndifarire kereke yose, vana baba nana mai vari pakati pedu, vakomana nevasikana. Mwari ngaakuropafadzei, akuitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndanzwa kuti mune varanda vaMwari vari pakati pedu. Inzwai kuitirwa zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kutifarira adzimai vangu tinawo chihera chaShe. Mwari akandiona akandirangarira akandipa mudzimai ane runyararo. Ameni. Tinotenda Mwari wamasimba ose. Ndaona mwana wangu wandakamboshumirawo ari kuno, Patience Nosta. Mwari akuitire zvakanaka. Ndakuona kupraise and worship. Auna kusiya kunamata, apfurira mberi wakachengeteka muimba yaMwari, uri panzvimbo yakaropafadzwa muzita raJesu. Amen. Kana uchishumira unotanga kuona zvimwe zvinhu zvitange wakuchinja zvawanga uchinzwa. Amen. Zvamweya hazvizikanweka. Ndakanzwa akaimba nezuro akati tiri vana vemhepo, tinoenda nepatinoita sei. Kureva kuti Mwari anogona kungokudza kuti taura izvi kunyange uine zvimwe zvawanga uchinzwa. Saka ndoda kuti nditese ndinopfurira mberi nemeseji yanezuro, asi kune area yandiri kunzwa kuti ndiemphasize muzuva ranhasi. Saka ngativerengerwe chapter 2 pavhesi ya 40 yaRuka moenda pavhesi ya 52. Ndofunga nezuro ndanda kunointroduce nyaya iyoyo. Mova mapedzisira na chapter 3 vhesi 20 ne21 yaRuka mumwe chete. Tingori muna Ruka imomo. Toda kutaura topic inonzi yo advancing in wisdom and favor. Advancing in wisdom and favor. Nhasi handibate nyaya yefavor nokuti mangwana ndopandenda kunyanya kutsokodzera. Ndanga ndichinzwa kuti ndofanira kutaura mangwana pamusoro the favor that attracts blessings. But nhasi ndoda kutsimbirira pane wisdom yaMwari. Nekuda kwenguva nezuro handida kunyatsopatsika, saka ndoda kuti Mwari andibetsere ndisvike pandinotaura muzuva ranhasi. Mwari vachitiitira zvakanaka. Ngativerengerwei chapter 2 verse 40 yaRuka neverse 52 moenda pachapter 3 verse 20 ne21 yaRuka. Luke chapter 2 verse 40. And the child grew and waxed strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him. Right. Verse 40. Mwana akakura akasimba akazara nenjere nenyasha dzaMwari dzikava pamusoro pake. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and men. Jesu akaramba achienda mberi pakuchenjera napakukura napakufadza Mwari navanhu. Chapter 3 verse 20 and 21.
yaruka. Kana kuti ngoenda pa verse 21 yoga. Verse 21 and verse 22. Mosiya verse 20. Verse 21 and verse 22. Now when all the people were baptized, it came to pass that Jesus also being baptized and praying, the heaven was opened. Verse 21. Verse 22. And the Holy Ghost descended in a bodily shape like a dove upon him. And a voice came from heaven, which said, Thou art my beloved Son. In thee I am well pleased. Yes. Verse 21. Vanhu vose vakati vabhabhatidzwa, naiye Jesu akabhabhatidzwawo, achinyengetera, denga rikazarurwa. Mweya mutsvene akaburukira pamusoro pake, nomufananidzo wakaita sowenjiva. Inzwi rikabva kudenga richiti, Ndiwe mwanakomana wangu, unodikanwa, ndinokufarira. Ndinamate Baba ndinozvininipisa kuizwi renyu nekunyasha dzenyu nekutuma kwenyu nemhiko dzatakaitirana kuti kana ndamira pamberi pevanhu venyu ndiwane chekutaura. Ndinonamatira tsitsi idzodzo dziburuke. Wamandituma anzwe izwi rake, mazvita nenyasha, mazvita nekukomborera kwenyu kuri mukati mesvondo rino sekurota kwemuranda wenyu panzvimbo ino. Muzviwanire mbiri pane zvose muzita raJesu. Amen. Ndoda kutaura pamusoro pe advancing in wisdom and favor. Now favor handisi kuzoibata zvakanyanya nechikonzero chenguva, ndichaibata muzuva remangwana. Asi nhasi ndichanobata wisdom. Mangwana nenge ya the favor that attracts blessing. Hallelujah. Ndoda kuti tizive kuti kunamata kwatinoita kuno advance. Haurambe uri palevel imwe chete. Amen. Ukaenda kuna Deuteronomy chapter 1 pa verse ya 6. Panotaurwa nyaya yakanaka. Mwari vachitaura na Moses nevana vaIsraeri. Anoti magarisa pagomo iri kwenguva yakareba. Chiparadzai musasa. Musimuke muende kumberi. Kureva kuti tina Mwari anotibvisa pane chimwe chiyero achitiendesa pane chimwe chiyero. Inokuparidza kwangu kose nemwoyo wangu unoda kuti muupenyu hwako uone chinonzi personal growth yekufamba naMwari. Haleluya. Kana izvozvo zvikagoneka mulife yako, zvimwe zvose hazviome kuti zviitike kuupenyu hwako. Haleluya. Ndiri kungopedzisa message yekuti developing the mind of Christ. Nhasi tiri kuti advancing in the wisdom and the favor of the Lord. Now ndoda kuti ubate nyaya iri pano yekuti Mwari vedu ukaverenga vaKorinde vechipiri chapter 3 pa verse ya 18 inotangira pa 17 inoti pane mweya washu pane kusununguka. Verse 18 yobva yati tinoita setakatarisa pachioni-oni, tichishandurwa, tichibva pane kumwe kubwinya, tichiona chiso cha Kristu chiri pachioni-oni. But ndiri kufarira pekuti tinoshandurwa, tichibva pane kumwe kubwinya, tichienda pane kumwe kubwinya. Nyaya yaMwari ndeyekuti kubwinya kwaiva muna 2022 akusiriko kwaunofanirwa kufamba nako muzuva ranhasi. Zuva ranhasi unofanirwa kunge uri pane ibo level yekubwinya kwaMwari. Ukaverenga shoko raMwari pa chapter 84 inofanira kuita verse 7 yebhuku ramapisarema inoti those who appear in Zion. Kureva kuti panzvimbo panowanikwa Mwari ndo panonzi paZion. Haleluya. They go from strength to strength. They advance in strength. Varambe vari panzvimbo 1. Vanoramba vachingowedzera kusimba. Kana iko kutenda kuri muupenyu hwedu patinonzi apostolic faith mission, the faith that is within you inofanirwa kuramba ichiita zviyero zvepamusoro. Chapter 1 verse 17 yebhuku ravaRoma inoti muvhangeri iyoyi yatinoruramiswa nayo nokutenda
tinobva pane kumwe kutenda tichienda pane kumwe kutenda. Ndoda kudeclare muservice ino Mweya Mutsvene ngaakubatsire kuadvansa muzvinhu zvaMwari. Jesu akatanga kuadvansa ari palevel ye12 years. Ndo pakatanga kuonekwa kuti mwana uyu haasi ordinary, akasiyana nevamwe vana. Ndosaka vhangeri muchifanira kuteerera iko kuma12 ikoko. Mwari haana basa nezera pazvinhu zvaMwari. Uri kuona kuti Jesu waikura ari balanced, spirit nesoul nebody zvaikura zviri balanced. Mweya wake uchikura, soul yake ine wisdom yaMwari ichikura, nebody yake yaikura. Pane tragedy yekuti munhu anowanda makore but musoro musina wisdom yaMwari. But Jesu ari kunzi wakakura akasimba pamweya. Number 1 chapter 2 verse 40 ndozvayataura yaruka. Wakasimba pamweya kureva kuti spirit man wake waikura paaikurawo pamakore. Akanga asingangokura pabody, akanga asingangokura pakudya, akanga asingangokura pazvinhu zvokuziva nyika ino. Mweya wake waikura, brain dzake dzichikura, nestature yake ichikura. Hallelujah. Ndo advancement andikuti ane zvayo. Waikura in all dimensions, the spirit, the soul and the body. Zvaikura. Achikura kuti achikomana chiri kukura, vanhu vaiona kudevelopa kuti paari kudevelopa ari kudevelopa kunyange newisdom yomweya iri kudevelopa muupenyu hwake. Mwari ngaakuitire zvakanaka udevelope pamweya. Yekudevelopa panyama haidi Mwari zvakanyanya. Naturally kana zviri zvenyika ine yahanga haite zvokutsvakwa. Unotongoona mwana achikura kuti anotongokura achinzwa kuti aane nyota yekuda kuyamwa mukaka, aane chikafu. Saka zvepano panyika as long as food iripo it's not a problem. But zvomweya manje kuadvansa pamweya ndo pari kuda dzidziso yomweya inoita kuti uadvanse. Usarambe uri mutendi wekuti kunyange wagara muchechi zvemweya zviri kukure newe. Robafato ruri kureva nemunhu waMwari pano rinodrowewa zviri very easy when you move with the Holy Spirit. Ukafamba nomweya mutsvene anokupinza kumakomborero, anokupinza pane zvinodeclarewa zvichitaurwa. Hallelujah. Sanyaya ndoda kutaura pano iri kuti Jesu became strong in the spirit and grew in wisdom, grew in stature. Wakakura paumumu, wakakura papfungwa, wakakura pamweya. Ini ndafarira zera raatangira racho, nekuti vhesi iri kuburitsa kuti pari kutanga kutaurwa nyaya dzake apa akanga ari pa12 years achiri mwana mudiki kwazvo. But ndo pari kutanga kuonekwa kusiyana kwake nevamwe. Nekuti nyaya yekunamata haina basa yekuti munhu mukuru kana kuti mudiki. Mwari anogona kudhila naMoses aane 80 years otanga kutomuitisa mabasa makuru. Vanhu vachiisa maconstitution epano panyika kana kumabasa kana mutemo kuti 65 years ndedzekuritaira. But kana zvapinda Mwari mukati, munhu ane 80 years akatanga kuti ndaakunodemonstrata power raMwari kuEgypt. Saka yandiri kuparidza pano haine zera, inodzoka kuvana zvekare. Samero kari kamudiki kamuteenager kari kunzwa voice raMwari, kari kuita a great prophet in Israel. Nokuti Mwari haasi mutsauri wezera. Ukaenda kuchapter 32 verse 7, 8 ne9 yebhuku raJob, pane nhaurirano dzaiitika pakati paJob neshamwari dzake ina, but dzainyanya kutaura nokuti age yakanga iri pamusoro. Dzainzi Elivasi, Bildadi naZofa. Vanonge vachiitisana nharo nemurume anonzi Job pamusoro pekudhibheta kuti nhamo yako iyi yakabva kupi. Paine dhibheti riri pakati pavo. But pashamwari dzake paive nekamwe kairatidza kuti kamukomana kechidiki kanga kakanyarara, vanhu vakuru vachiita maarguments. Kusvika vaya vanzwa kuti Job tamutadza, ndobva kamukomana kaya kanyatsodzoka manje kanonzi Elihu
ndobva kati ndanga ndakateerera pamavhesi andakota pachapter 32 verse 7, 8 and 9. Ndanga ndakateerera ndikafunga kuti kunzwisisa neuchenjeri zvinobva pakukwegura, zvinobva pakuwanda kwemazuva. Unonzwa kaakutaura zvakanaka, kanoti haisi nyaya yemakore akawanda asi nyaya yemweya wakafemerwa pambuno. Kufemera kwevamasipa ose ndokunopa wisdom. Uri kuona kuti kufemera hakuna zera. Mwana akakura ari paenvironment yakanaka yekunamatwa kwaMwari, munomunzwa akurota zvisinei nezera rake. Mwana akatichwa kunyengetera, mwana akatichwa kuti ndima hadzimirirwe wakuma-10, even kuma-8 years unotaura nendima, even kuma-9 years unotaura nendima. Unokanzwa kamwana kaakurota hope dzinopa solution pamba. Kama mukakoti dedi Mwari vati tina Mwari asina kunyarara, tina Mwari anotaura. Tinoda kuti Mweya Mutsvene timutendere asimbise mweya yedu tipinde munyika inotaura Mwari. Munhu ane voice raMwari usamuteerere. When God speaks to you, doors will open before you. Secret yekufudzirwa kune maropafadzo. Jehovha ndiye mufudzi wangu. Chapter 23 yamapisarema. Hapana chandinoshayiwa. But chii chiri kutaurwa namapisarema 23 ari kuprofita kuuya kwaJesu paJohn chapter 10. Andoti makwai angu anonzwa izwi rangu. Kureva kuti munhu ane voice raMweya Mutsvene ndiye anovhurirwa kune mafuro manyoro, ndiye anovhurirwa kune madhoo aJehovha. Ndinodeclare panguva yamanheru ano, Mweya Mutsvene ngaasimudzwe standard yekusimba kwemweya wako. Mweya wako ukangokura chete unotozviziva kuti blessings are going to come. Blessings are going to come. Vanhu vemumweya vanenge vana Elijah. Elijah haatarise kuti mvura iri kuonekwa here, nekuti ane zvaanonzwa munyika yomweya. I am hearing a sound. Angoona kachanza. Vari kutarisa panyama vari kuti anopenga, hakuna zviriko. Munhu anonamata blessing yake inotangira mumweya. When God begins to speak to you, you know that I am going somewhere. Why? Voice racho rinoendesa kumafuro manyoro. Saka Jesu akakura pakusimba pamweya, kunoti akakura pakufamba noMweya Mutsvene. He advanced in the spirit man. Saka Sunday school yedu inofanira kusangana neHoly Spirit baptism. Vana vekuti ukamunzwa achinamata ari murumu yake ega, haangonamati nechirungu neshona chete. Unongochinzwa kuti there is something chiri kuitika pamwana, Mweya Mutsvene achitaura. Ndakazvipa police pakurera kwandoita mhuri yangu ndikati, mwana wangu ndoziva kuti muchechi ukangonzi age yekubhabhatidzwa yasvika kuFM, we've got a custom yekuti 12 years ndo pavanobhabhatidzwa nekuti akuita sei akura. That's a custom. But ndakamutaura kuti aubhabhatidzwa usatotaura nendima, usatowane confirmation kwandiri yekuti unobhelieva. Saka ndoda kuti upote uchinamata uchitsanya. Wopota uchiti dedi ndinamatirei kuti nditaure nechi. Ndotenda Mwari kuti I'm achieving that. Vanhu vari kubatwa nepower, vanotaura nendimi. Sometimes mwana anogona kuti ari mubedroom make, unonzwa kuti intercession ya prophetic yakutopfuura intercession yandinoita. Mwana achinamata ari ega. Hallelujah. Why? Because Mweya Mutsvene haana basa nezera. Ipapa Sunday school iripo, kune vamwe vanokoncentrata kupfuura vamwe ipapa. Panzi power raMwari rakufamba apa. Unonzwa akutaura nendimi, wozotanga kuona level yekunzwisisa. Nekuti Jesu ari kunzi ari pa 12 years, they were astonished at his questions and his understanding pama discussions ezvemweya. Kunoti Jesu ari kukura ari mumweya. Hallelujah. Ina asida kunyanya kutaura zveSunday school ka. Ndoda kuya kuvanhu vakuru. Nyaya yekukura pamweya ndeyako iwe neukama hwako naMweya Mutsvene. Unouya kuchechi kunoko, amen. Asi pakuuya kwako, relationship yako naMweya Mutsvene anopa zvemweya yakamira sei? Your relationship with the Holy Spirit yakamira sei?
Chakanakira New Testament, it is different from the Old Testament. The Old Testament, the anointing they operated, they were not. The anointing yaenda pana king, imwe yaenda pana prophet, imwe yaenda pana priest. Saka church yaku Old Testament kana kuti chinamato choku Old Testament, they were led by priests and prophets. Problem yaizoita vatendi veku Old Testament ndeyekuti pasina prophet iye hanzwe Mwari, pasina priest iye hanzwe Mwari. Old Testament ne New Testament zvakasiyana. In the New Testament we are born of the Spirit. Tiri vana vemhepo yakaimbwa pano, kureva kuti ipapo hapachaskrina. Handisi kupisa order yautungamirira, order tisabata nezvayo iripo. But for today I want you kuti usakure ukama hwako na Mweya Mutsvene pakunamata kwako. Na wisdom haiuye kana usina ukama noMweya Mutsvene. Ndine munhu ari kuninzwa zvakanaka here? Ndosaka vatendi venguva dzana Mozisi vainetsa, because zvakaonekwa naMozisi havana kuzviona. Mweya uri pana Mozisi, mweya unongoopareta uri kunze kwavo, hauzi mukati mavo. Mozisi ndiye akasangana nechigwenzi chinopfuta akanzwa voice. Saka paari kudzoka kwavari zvaakaona havana kuita sei kuzviona. But ndofarira leadership ya Paul, vaKorinde vekutanga chapter 11 from verse 1, anoti imitate me as I imitate Christ. As I am leading you, Christ wandiri kuona pamweya, ndinoda kuti newe mutenda ari kunditeera umuonewo. Amen. When you are in the New Testament, chinokupa seal ne strength ndichokuziva kuti ndine ukama naMweya Mutsvene uri personal. Jesu akakura pakukura in growth of the Spirit. Kura kuti aiva nerelationship naMweya Mutsvene. Wamuri kuzoona achizomanifesta uya akuti uyu ndiye mwana wandodisisa. Abobva ukachinzi akakura achisimba pamweya. It was the work of the Holy Spirit. You cannot advance in the things of God kana usina ukama naMweya Mutsvene. Kana wauya kuchurch ndoda kuti upange ukama nani naMweya Mutsvene. Ndichabata zvinhu zvinouraya ukama hwevanhu naMweya Mutsvene kuti vasave neexperience. Imi zvokuti ndofamba naMweya Mutsvene hazvite zvokubvunzwa ka. Unozviona nechinhu chinonzi presence yaMwari pauri. Do you carry the presence of God? Mubedroom mako mune presence yaMwari here? Mukitchen mako mune presence yaMwari here? Muoffice yako kubasa mune presence yaMwari here? Murelationship yako naadzimai vako mune presence yaMwari here? Pavana vako pane presence yaMwari here? Izvozvo ndozvanoda kuti ndikutiche panguva ino ndideclare kuti Mweya Mutsvene ngaaite take over in your life, kuti uve ne deep calleth unto deep with God. Uti pakadzama pemweya wangu ngapadzike pane zvakadzama. Kana ndangobata zvomweya ndinoenda kune nyasha dzaMwari, ndinoenda kune open doors in my life. Ndine munhu ari kuninzwa zvakanaka here panapo? Saka Mweya Mutsvene mu New Testament is a promise yakapiwa every believer. Yakatanga kuonekwa in the Old Testament, vachitanga kuona kuti kune chichazouya mu New Testament. Kwaitanga kuonekwa the messianic coming, kuuya kwaizoita Jesu. Jesu uya apedza kuseri kwake kwozouya the third part of the Godhead, the Holy Ghost. Chapter 2 verse 28 yebhuku raJoel inoti shure kweizvozvo ndichadurura zvomweya pamusoro penyama yose. Vatana vacharota hope, vanakomana nevanasikana vachaprofita. Iri kubata mazera ose, iri kubata vanokudzwa, iri kubata vasingakudzwe, kuti vachazara nepower. Ndinodeclare manheru anhasi, Mwari ngaakubatsire utendere the power from on high pamusoro peupenyu hwako. He advanced in wisdom,
because of his relationship with the Holy Spirit. Kana uida kuadvance muzvinhu zvemweya ukama naMwari. Problem yavanhu ndeyekuti anogona kuberekwa nomweya but haadi kuzofamba nawo. Anogona kuberekwa nechi? Kupinda mukingdom yaMwari kuri easy. Ukangoita faith kuti Ishe Jesu pindai mwoyo mangu, anotouya utopinda. But to grow in the kingdom is not easy. Zvinoda maprinciples ekufamba namweya mutsvene. Saka wisdom iyi yokukura kuti mweya mutsvene akusvitse palevel yekuva nemind yaKristu ndo yandoda kunyanya kutaura panapa. Ngatizivei kuti mweya mutsvene ane personality. Verse haiti when it the Holy Spirit comes. When him the Holy Ghost comes. Kana iye auya. Kureva kuti tiri kutaura pamusoro pemunhu anouya opinda mukati mako, wotanga kufellowshipa naye. Kana watanga kufellowshipa naye, otanga kukupa zvaainazvo. Pakatanga kuva nefriendship, panotanga kuva nekuchinjana. Pakatanga kuva nokunzwanana, zvaainazvo anotanga kukupa. Ndinoda kuti parevival ino Mwari ngaakupe zvausina kumborota, zvausina kufungidzira, zvisina kupinda pameso ako, zvisina kupinda panzeve dzako. Ngazviuye namweya mutsvene. Takuda vanogadzira ukama nesimba rekare kare raivapo pana Genesis chapter 1 pavhesi ya2 richipa tariro to a chaotic world. Unonzwa vhesi iyoyo ichitaura, inotaura tangira pavhesi 1 inoti pakutanga Mwari wakaita denga nepasi. Vhesi 2 yobva yati nyika yakanga isina kugadzirwa, ari manyama amire norongo. Mvura yakadzika, pamusoro pemvura paiva nerima raivapo. But I thank God kuti pamusoro pechaos iyoyo paiva the power of the Holy Spirit. Pamusoro pemadhimoni ari kurwa nelife yako, pamusoro pezvirwere zviri kunetsa life yako, pamusoro pemarriage iri kuvava, pamusoro pekubasa kusiri kukomporera, pamusoro pemarelationship ari kuramba kufamba. I want to give you hope. There is the power of the Holy Ghost hovering upon your life. He was brooding kureva kuti airindira kuti handina basa kuti pane rima, ndinoramba ndichitenderera ipapo. Regai ndikuudzei kuti kunyange nyika yakaipa, vana coronavirus vakauya, hondo dzikavhundutsira kuna Ukraine nana Russia, upon this earth the Holy Ghost is moving. Zvichiramba kumusha kwenyu, upon your family the Holy Ghost. Dotariro yechinamato zvakaoma, kune zvisina kumira zvakanaka, but tariro yedu ndeyekuti tikangotanga tamuengage, ndobva denga rati handidi kunetsana nerima nemvura yakadzika, ndobva rangoziva kuti pane mweya mutsvene uri kufamba kudhara. Regai ndingotaura shoko. Vhesi ya3 zvinonzi Mwari akati ngakuve nechiedza, rima rikatiza. Kumavhesi anotevera Mwari vakati let dry ground appear. Kana mweya mutsvene watanga kumushandisa, kunyange zvanga zvakavanzika mulife yako zvinotanga kuapia. Vanokuona as a weak brother vanotanga kuona chakanaka pamusoro pelife yako. Chandinoda kudeclare panguva yamanheru ano ndechekukubatsira kuti iwe relate with the Holy Spirit. Do you want your talent to be extraordinary? Do you want your company to be extraordinary? Do you want your marriage to be extraordinary? Do you want your schooling to be extraordinary? I want you to engage the power which was engaged by Christ even as early as 12 years. Mweya mutsvene. Hallelujah. Mweya mutsvene. Iye mweya mutsvene tikaita ukama naye, unozvinzwa wega kuti right, hope dzangu dzatosiyana. Utanga kurota zviri kure, otanga kuzvitaura, vanhu vakutanga kukuseka kuti ari kutaura zvisati zvaapa upenyu hwake. But when you are speaking, you know I'm speaking things that are not as though they are, because as I continue to speak them, one day they are going to appear. As long as I am related to the power of the Holy Spirit. Abraham aisekwa achinzi Abraham
uri kuzviti baba vemarudzi nokuti vainzwa language yekuti Abrahamu vaiziva kuti ari kudedzana naadzimai vake kuti baba vemarudzi, but pasina chiripo, but nokuti ainzwisisa chiri mukati make, hinyu kuti aha, kune uyo anoshevedza zvisipo kuti zviite senge zviripo. Ukangotanga, do you know kuti faith hazvisi zvivindi? Faith is the movement of the Holy Spirit in you. That's my definition of faith. Mweya Mutsvene akangotanga kusimudza standard mukati mako, when you are full of the Holy Ghost, faith is automatic. Ndosaka kuti chapter 8 verse 14 yebhuku ravaroma inoti vese vanotungamirirwa nomweya ndivo vana vani vaMwari. Haina kusiyana navakorinde vechipiri chapter 5 verse 7 inoti we don't walk by sight, we walk by faith. Kureva kuti munhu anoita walk by faith munhu anofamba nomweya. Saka nyaya inogona kuti mutende ari muchechi arege kuexperience kubata kwaMwari inhau yekusava nefellowship namweya Mutsvene. Zvinokonzerwa nei? Kufeila kuziva personality yake. Ndo yandoda kutsanangura zvishoma totodeclare nyasha pamusoro peupenyu hwako kuti ukure semakuriro akaita Kristu kusvika pasonship level. Pavhesi 31 pavhesi 21 22 ya chapter 3 yaari kunzi uyu ndiye mwanakomana. Because pandakauya musi wekutanga ndakati havazi vana vanowana nhaka, but vanakomana, those who have developed into sonship dimension. Ndine muna kunzwa zvakanaka. Saka teerera unzwe fellowship namweya Mutsvene. Mweya Mutsvene chekutanga ane ma-attributes kana kuti ma-characteristics akawanda. Kana achida kudhila nechivi chemunhu anonzi moto wemunatsi, his fire ndo simbo yake. Kana achida kudhila newe, dhila neconviction is fire. Muri kunzwa zvakanaka? Kana achida kudhila nemadhimoni is fire, but kana achida kudhila neukama newewe is a dove, anouya zvine unyoro. Maroma akazoti neunyoro zvinoda kutaura neunyoro, neunyoro zvinoda kutaura neunyoro baba. Kureva kuti mweya Mutsvene when he is coming in your life anouya neunyoro, hauye neviolence, haasi violent. Ukanzwa zvakunzi the kingdom of God suffers violent and the violent take it by force, anenge apa basa against madhimoni, but when he comes kwauri anouya zviri gentle. Ndosaka kwachira kuti musi unotanga kutendeuka munhu kashoma kuti tinoona manifestation achipunzika pasi. Munhu anongotaura zviri simple kunge pasina chauya mari. Jesu pindaichi ipapo achirevesa munhu iyeye, there is a relationship with the Holy Spirit. When he says Christ come within me, the Holy Spirit comes and resides. Anouya zvakanyarara, but auya zvakanyarara sekudaro anotanga kutsvaga ukama newe. Ipapa paukama ukapa master pekufamba namweya Mutsvene uchiziva zvaari. Kana ainewe anouya akadzikama achida kutsvaga fellowship. Kune vhesi iye traditional yatinoshandisa kuchechi kwedu pakuisa ngoni dzerwendo inowanikwa kunda vakorinde vechipiri chapter 13 pavhesi ya 14 inoti the grace of the Lord Jesus and the love of the Father and the fellowship of the Holy Spirit be with you. Kureva kuti nyasha dzaisho wedu Jesu, rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwamweya ngazvive nesu. Chii chiri kutaurwa? Zviri kunzi mweya Mutsvene anoda fellowship, anoda ushamwari newe. Ukagona kuita ushamwari naye ndiye anotanga kukupa advancement, growth, development in the spiritual world, development in understanding scripture, development of your faith, development of the glory that has been put within your life. Panari kunzwa zvakanaka here? But now problem yaanozoita mweya Mutsvene ndeyekuti anogona kurarama number 1 maattributes ake, mamwe kunge kana atadzirwa anogona kudzimika zviri simple. Ipapa pandiri kuti ndoda kupaterera zvakanaka ipapa. Da kubata maareas matatu anodzima vanhu, kwete do chete andofunga kuti anoenderana nerevival inei yema blessings. Maareas matatu anodzima vanhu mweya Mutsvene. Ukaverenga kuna vaTesalonika vekutanga chapter 5 pavhesi ya 19, vaTesalonika vekutanga chapter 5 pavhesi ya 19 inoti iyo quench not the spirit of God. Yobva enda pavhesi ya 20 yobva yati despise not prophecies. Anditika musazvidze zviprofita.
Chinokudza munhu pakunamata kufamba nechiprofita. Kana ndikuti achiprofita asi kungotaura chinobva uchiparidzirwa. The secret voice inodirecta upenyu hwako. Unogona kudespise that voice within you kusvika wakugona kudzima mweya mutsvene. Saka chinoitika ndechekuti ipapo ndo panofira kukura kwevanhu, panofira simba raMwari muvanhu. Vanhu vari skilled kugona kudzima mweya mutsvene. Mweya mutsvene ane zvinhu zvitatu zvaanoda kuti ndingobata zvaanowanzotaurawo. Maybe ndiri kutaura from my own testimony and experience. There are 3 things which the Holy Ghost zvaanonyanya kutaura kuburikidza nazvo. Chekutanga, mweya mutsvene anouya mulife yako kuti akudzidzise kunamata. Anofarira kuti uite sei? Unamate, because chaakatoinga ndechekukubatsira iwewe pama weaknesses ako. Chapter 8 verse 26 yavaroma, hatigone kunyengetera asi mweya mutsvene anogonera. Nekugonera kusingagonekwe nekufunga kwedu. Kureva kuti mweya mutsvene mandate yaakainka ndeyekuti vanhu vagone kunamata zvisingabve panjere dzavo, zvisingabve pakuziva kwavo, zvisingabve pakuverenga kwavo, zvinobva pana mweya mutsvene. Chapter 3 paverse ya 5 yazvirevo, musazentamire panjere dzenyu, vimbai naJehovha nemwoyo yenyu yose. Kureva kuti mwoyo wako ngaubatirane nesimba ratiri kuparidza panguva dzekunamata. Wakasvika pakusiya mweya mutsvene kusvika aona kuti regai mweya mutsvene wacho arelease praying language. Matongues pane ekuprofita, matongues pane ekunamata. Mutendi wose anotenda Pentecostalism tinotenda pakunyengetera kwete nekufunga kwedu, tinotenda pakunyengetera nesimba ramweya mutsvene. Tinoda kudeclare parevival ino nyengeterera nyasha dzekuti Baba ndibetsereye, handidi kunamata nekufunga kwangu, handidi kunamata nekungwara kwangu. Wakataurirwa kudaro Zerubhabheri anoudzwa nezwi rechiprofita, anonzi gomo iwe ndiwe ani pamberi peZerubhabheri, uchaitwa sebana, because it's not by might, it's not by power, it is by the Spirit of the Lord. Noda kuti urelaye neukama namweya mutsvene, urege kumudzima. Vazhinji vanodzima mweya mutsvene paprayer life. Vamwe vanotomboita favor yekuti akarara anonamata nendimi. Nyamba ndiye ari kusimudza standard, wakarara ari kukunamatisa. Paunopepuka utaure nadzo. Somehow pari kushaya understanding yekuti unamate naye wamuka, but atori mukati mako ari kutozvikonfirma. Kune vanhu vakawanda vekuti anori kuti achitara nendimi, but mureality haana. Zvinoda kuti there is a level of quenching yamweya mutsvene iri muupenyu hwake. Pane paakadzimwa mweya mutsvene, it's either by lack of understanding yokunzwisisa nyaya yekunamata nendimi. Koita vamwe vanofunga kuti hazvina basa, chero ndichinamata. Ramba kuve mutenda akadaro. Ndimi mubhaibheri achizi chipo chinopiwa kuma individuals. Ndimi dzakataurwa pachapter 16 verse 17 yaMark inoti zviratidzo izvi zvichateverera vanotenda, vachadzinga mweya yetsvina, vachataura nendimi. Vanoita sei? Hazvina kunzi maapostora, hazvina kunzi maevangelista, hazvina kunzi maelders, hazvina kunzi madeacons, zvakanzi vanotenda vachataura. Iyo chechi yatinopinda inonzi AFM ndo pakanga pakazorora doctrine yayo. Waitenda John G. Lake kuti mutendi wese auya ngabhabhatidzwe nepower yamweya mutsvene. Kana usati wabhabhatidzwa, ndoda kuti paweekend ino uti Jehovha Mwari, I am making an appointment. I need the baptism not only of water, I need the baptism of the Holy Ghost. Saka anodzimika ipapa pakusanamata nendimi. Ukaona uchipinda muprayer room uchinamata neshona, uchifarira kufunga kuti shona yako ine simba kana kuti chirungu chako chine simba kupfura mweya mutsvene, uri kumudzima. Chaakauya kuzokupa praying language yekunokakatama mysteries yelife yako iwewe. Your life is a mystery. Kune mysteries dzakaitika mumusha menyu usati waberekwa iwewe, dzinozikanwa namweya mutsvene nekuti akanga aripo pakutanga.
kana kunamata anoziva kuti ndopaipa unoti ukaramba uchinamata nendimi unotaka kurota wakuroteswa zvinhu zvakaitika mumusha menyu uchinozvidzura wega uchiti ndarota ndichirwa nevamwe vanhu vandaona vanga vari pasi penyanza vanga vachiita ngevarungu vane besi rehove kuno unorwa nenjuzi. Why? The power of the Holy Ghost rinoempower mweya wako kusvika wakurwa nezvinorwa neupenyu hwako. Ndakamboverenga mumwe musharukwa ainzi Kenneth Hagin anoti nenhau yekunamata nendimi iyoyi rimwe gore akamuka pakati peusiku ndobva atanga kunzwa the movement of the Holy Spirit, ndobva atanga kunzwa burden, bvaangotanga kunamata nendimi, bvaangotanga kunamata nendimi. Ashingonorara kudai ndokubva arota mwana wake achipinda mutsaona achibuda mangwanani mwana ari kuisira daddy phone, baba Mwari wakandiwanira nyasha, ndakapinda mutsaona mota ikaparara ndakabuda ndisina scratcher, but mwana haasi kuziva kuti baba vari kutaura navo vanga vakaengage nepower ramweya mutsvene rikanonunura mwana. Taakuda vanofamba under the power of the Holy Ghost. Imbodaira amen inoburutsa power iroro muservice ine. Don't quench the spirit. Vamwe vanomukwencha the spirit pakunamata. Prayer dzevamwe vanhu tso. Ukaona prayer life yako pa 24 hours according to mabelief randita Bible. Uchiti ukasangasa 24 hours haugona kuverenga 1 hour. Kuverenga ma-hours wanamata. Uri kutamba nechinamato. Chinamato chinosetwa nguva. Chinamato zvongoti vatondinzwa ndakutoenda kubasa. Chinamato chinosetwa chi? It is only prayer life inobatsira kuti mweya mutsvene asadzime. Vanhu vasinganamate vanodzima mweya mutsvene. Vanhu vasinganamate. Prayerless people havana voice raMwari. Prayerless people havana mweya mutsvene. Wakadzima uripo haubve zvawo, but unenge wakadzimwa. Kana tikapinda murima ndikaona musina light azvirevo kuti electricity potential yayo haipo, hapana aenda kunobata switch. Mweya mutsvene anenge aripo but akadzimwa. Kune vanhu vanodzima mweya mutsvene nekuda level yemana. Never be too busy zvekutadza kuseparate ma-hours ekunamata. Pane vanhu vese vari munomu, there is no one who akave busy saJesu. Hapana. Hapana akave busy saJesu. Why? Jesu aimomoterwa nevanhu vari kuma 5,000 every day, almost every day. 5,000 vari kutaurwa vacho vanonzi vai varume chete according to Matthew. Paipa akazowanza chingwa zvinonzi 5,000 varume chete ndovanga vakakomberedza Jesu. 5,000. Majudha angari mapolygamist vairora vakadzi vakaita sei? Ngatimboti average yekuti vaingova ne2 vakadzi. Papa vane vanhu vangani? Kana varume vanga vari 5,000. Vatu 10,000 plus 5 va 15. Kokana vaine vana 3 average. Ndavaibereka vaibhiliva kubereka futi kamaJudha. Pane vanhu vangana. Nekuwanda kwese ikoko Jesu akamaintaina inonzi prayer life. Hakuna kubasa kwaunoenda, hakuna upenyu hwaunorarama hunofanira kukupa too busy kuti utadze kunamata. Zvinoita kuti usave munhu ane ukama namweya mutsvene. Chapter 5 verse 16 yaRuka zvinonzi yakanga iri tsika yake yekubva pane vanhu achienda kunochengetera. Chapter 6 verse 12 yaRuka inoti he continued all night prayer. Chapter 14 from verse 22 zvichidzika yebhuku raMatthew wapedza kuwanza chingwa haana kucelebrate miracle, wakadzokera kugomo akarara achinamata. Vakazomuona mangwana apa neimwe miracle. Yanezuro ndeyekuwanza chingwa, yanhasi ndeyekufamba pamusoro pemvura. Kana uchifamba naMwari haurarame netestimony yakare, haurarame nepresence yakare. Zvaakaita nezuro nanhasi anozviita. The Holy Ghost haadi kudzimwa. Jesu ainamata kusvika mwe musakanamata kusvika mbatya chaidzo dzabwinya. Mwe musakanamata kusvika inzwa munhu anogara achiticha vanhu masikati ese achinoporesa varwere
akaenda kuGallery opinda Decapolis, zvinoreva kuti maguta 10 ari mu1 sita, aitenderera mese imomo achienda kwakawanda achifamba kunana Samaria, but with that busy schedule aiziva kuseparata nguva yekunamata. Kana achinge ari Daniel, he was a politician in the land of the Babylonians, but 3 times a day he made sure that he would call upon the name of the Lord. Nditerere prayer center wakatoprofitwa kuti unoti prayer center, prayer ngaigare pamusoro poupenyu hwako. Mweya Mutsvene asadzimwe. Mwana wechikoro usati wapepeka session, usati waperekedzwa kuchikoro, separeta nguva dzako 10 minutes. Mwana wangu, Jehovha makanaka, makandipa vabereka. Jehovha makanaka, ndiri kupiwa fundo. Rarama mwana wangu uchiziva kudana zita ra Jehovha. Anina nanodana kuzita ra Jehovha anyadziswe. When you want the Holy Ghost to move, be a prayer warrior. Be a prayer what? Warrior. Iva munamati. Simba rokunyengetera, simba rehove riri mumvura, simba remuKristu riri pakuvimba nekunamata. All the talents, all the abilities, all the skills, all the achievements, everything that you have, submit it in the secret place. Danana Jehovah anotiskwederai kwandira neni ndigoswedera kwamura. David had a successful kingdom, very powerful. Wherever he went, he was victorious. But I want to tell you, he's one of the prayer warriors of the Old Testament. Kunyangwa ine politibro ya anorongera basa remu kingdom make, kunyangwa ine makurukota ne masoja ahavimpe ne usoja wavo, anovimpa ne kunamata, takuda vanovimpa no kunamata. Ivavo vakadaro avadzime Mweya Mutsvene. Prayer inoseterwa wachi. Unonzwa Jesu achibvunza vadzidzi vake kuti matadza kurinda neni here 1 hour chete. Vadzidzi vari kuti matadza kurinda neni 1 hour chete. Ndeve kuOld Testament. Havasati vadurirwa chingwa chemuviri wake, havasati vazadzwa naMweya Mutsvene. But ari kuvabvunza zvokuti munogona kuti mukutadza kurinda neni 1 hour. Kurati Jesu ari kuti varume, izvo zvinoda vanogara pamabvi. Chinamato chinoda munhu anogara pamabvi. Testimony inouya kuna vanhu vanogara pamabvi. Haana chakaita kuti munana uburuke muchecha. Waidurwa shungu dzake. Waiva a prayer warrior. Mwari ngaamutse vana Dibora, Mwari ngaamutse vana Hana, Mwari ngaamutse vana Job, Mwari ngaamutse vana Moses. Ma prayer warriors. Pane zvandiri kunzwa muzvara nhasi. Shariko tarabaya. Ramba kudzima Mweya Mutsvene. Do you know vamwe vanhu vanodzima Mweya Mutsvene papi? Rega ndibve paprayer. Vamwe vanhu vanodzima Mweya Mutsvene paarea yefasting. Kana uchifamba naMweya Mutsvene, fasting hadzingoitwi. Pane inonzi basic prayer life. Rega ndibodambura brain dzako according to scriptures. Verse inotaura kuchapter 23 verse 1 verse 2 kusvika kuverse 3 yaMatthew inoti iyo maFarisi anogara pachigaro chaMozisi. Vateedzerei zvavanotaura, asi mutateedzere zvavanoita, because vanotaura vasingaita sei? Vasingaite. Jesu aiaprova philosophy nedoctrine yemaFarisi. Vanoziva zvavanotaura. MaFarisi aiva negood doctrine, vaizorasika pakushaya Kristu, but good doctrine vaiva nayo. Ndosaka uchiona kuti pane vanhu vese Jesu aikomenda maFarisi. MaFarisi aibelieve resurrection, rapture, second coming, vaizvibelieve. Vanga vakasiyana nemaSadducee. Vaibelieve zvevatumwa nyika yemweya vaibelieve. Saka Jesu aiti vateedzerei. But enda munoona zvaanotaura pachapter 5 verse 20 yaMatthew. Anoti kana kururama kwenyu kusingapfuuri kwemaFarisi, hamugone kuona umambo hwaMwari. Kurati ndinogona kuenda dimension yekupinda muumambo hwaMwari, ndinogamuchira Mweya Mutsvene wapinda muumambo hwaMwari. But nyaya yekuexperience, yekuita enter, nyaya yekuona zvemuumambo hwaMwari inosiyana maringe nekukura. Saka Jesu ari kuti kana kururama kwenyu kusingapfuure kwamaFarisi, hamugone kuumambo hwaMwari. Chichi ari kutaura mapractices yemaFarisi aanobelieve, mukateedzera munoona simba raMwari. Vaibelieve chi handi kuchapter 18 verse 12 yaRuka. MuFarisi achiita pride pamberi pemutadzi, pamberi paMwari. Anoti kana ndirini I fast twice a week. I fast twice a what? Kana itai zvavanotaura maFarisi. Itai zvavanoita sei? I fast twice a what?
Ukaona fasting life yako ichira kuti ine mazuva mashoma, andikukunyebera. Kingdom power iri unorionera pane vamwe. Mutendi wese unofanira kudzidzira kunamata nokutsanya. That's biblical. Unonzwa pamberi pacho kuti ndinobvisa chegumi chezvese zvandinazo. A tither. He was a faithful tither muFarisi. Kusvika akubvisa nechemhiripiri 23 verse 23 yaMatthew. Efarisi. Jesu ati mukana kururama kwenyu kusingapfuure varume ivava. In other words, my beliefs enyu akasapfuura. I believe in fasting. Fasting inoderedza nyama, inokurwisa kunyika yerevelation. Vanana baba nana amai, kunyangwe ukaita busy sei, tsaura mazuva kuti mweya mutsvene awane pekufamba. Asi kukupa kuti 3 per week ndakokutarira basic yemaFarisi, iwe chuza. Kuti waugumire pakangonzi 10 days dzakadedzerwa, unongapfuurira mberi kusvika wazomirira kuti pastor vadedzere. Live a prayerful life. Upenyu hwekutsanya. Utakakuona kunyangwe nehope chadzo dzinochinja. Fasting. Saka vanhu vakawanda vanodzima mweya mutsvene pafasting. How? Iye nokuti anotoda kuti munamati. Sometimes anotombokurotesa iwe. Ini dzimwe nguva mara anonditira zviri fun. Kana achida kuti nditsanye. Ndokona kurota ndine nzara ndichienda panodyiwa chikafu. Shop inochinja iyoyo. Kana iri food outlet, kana iri McDonald's, kana KFC, inochinja. Yoita hardware. Samara ari kuti haungadyi chipikiri uri kutsanya nhasi. Haungadyi chipikiri uri kuita sei? Vazhinji munozviita munomborota dzimwe nguva wakagara pane vanhu uchidyambwa nechikafu ufunga kuti mweya wakushaya kuzi kushaya uri kudyisa chimbo nhasi imborega kudya. Ende unototi uchipepuka unonzwa hana yako ichitaura kuti ndikufanira kutsanya nhasi, ndikufanira kutsanya nhasi, wobva wadzima mweya wacho. Kungoti kwabikwa chete kungopfuura nepaMcDonald's inoita kukukakata kuda kucheuka kuti tozozviona Mwari anondinzwisisa hatiri vanhu vari panyika ndingazvikwadza. Vana baba kana takuda kurarama in the power we fast. Ende kune dzimwe nyaya dzinopera nekutsanya kwako at personal level. 17 verse 21 yaMatthew, zverudzi urwu hazvibva asi nekutsanya nekunamata. Pane pamwe panonzwa magiya rimwe gore Mwari vakuda kundiendesa pane imwe level. Kuti evo ndozvo ndakuda kukupa chakati mukingdom yangu. Chandaiona kuti chachiri chinhu chiri precious before me according to the promises of God. Vakatanga kungondishayisa nzara so kuenda mazuva nemazuva, mwedzi nemwedzi, kuita kunge ucharova gore. Mwari ane chaari kukuonesa chazoitika wozva kuti pane zvanga zvichiramba zvekumusha zvaita ufanirwe neizva. Kana achitaura nyaya yekutsanya, don't quench the spirit. Vanhu vese vari kutora nguva yakareba musingatsanyi, ziva kuti muri kukwencha. Futi ndine BP, ndine sugar, kune anonzi partial fastings. Unongodya kuti urove mapiritsi chete. Unoreduce meal. That's where miracles come. Mwari vachizoona that sacrifice, mwe musi unoona sugar yaendayo. Don't give excuses. Kaona kuti ndoshanda basa rakaoma, do something chinoita kuti uwane energy. Partial fasting, atidi kuti uite extreme inokwadza. Kune nonzi asceticism to destroy the body. I'm not talking about that. Ndikuita discipline yekuziva kuti mutendi anofanira kunamata. Rimwe gore ndakatanga kutyira kamwana kangu. Kaititedzera pama 10 days. Kadiki ndokati iwe unobreka na 11. Chikomana chidiki chiri kuma 4 years. Chokaona kuti vamwe havasi kudya. Choti handisi kudya, ndoti aiwa unokuwara. Kusvika Mwari azonditi uri kudzima mweya wangu. Hauzive zvandiri kuita nemwana iye. Chaipedzana 4. Ene zvam grade 3. Square. Mwari anogona kuita anything. Pana runda zvakanaka. Tikamutendera mulife yako iwe. Don't quench the Holy Spirit pa area ye fasting. The last area inoquenchwa mweya mutsvene. Message yangu yakarebesa mufundisi uda kuikata. Mweya mutsvene anodzimwa pa area ye giving. Giving. Pa area ichi. Do you know kuti pane mumwe munhu ari papa wokuti anogona kuona munhu ari papresident worship panapa. Unotenga uri kubatwa nemweya wokushora. Vanogara vachingopfeka dress rakati. Pauri kuzvifunga izvozvo, uri kutozvinzwa pamwoyo, unotozviziva kuti pamba pako pane dress rinoenderana nayo. Dzimwe nguva zvinouya sepfungwa, dzinoona manidzi, kumwe kwacho kunenge kutoshora. But hakuzi kushora, uri kuoneswa need namweya mutsvene kuti apo you can help. Area ye giving, ndikutanga pa charity giving. Kungopa kwekubatsira. Mwari anokuonesa need, you ignore that need. You are quenching the Holy Spirit.
unoita munhu umba wakaberekwa naye ane need yekunzi mwana ashaya chikoro uripo, ugoona zvichiramba zvichingotaurika uripo, capacity uinayo you ignore, uri kuignora kufamba namweya mutsvene. Pese paunomita manidzi evanhu uri kuita kuti friendship yamweya mutsvene ikure muupenyu hwako. Kune vanhu vanonyima, kunyima kunoita kudzima simba rokufamba namweya mutsvene. Vanhu vese vanonyima, vanyimi vasingagone kutambanudza, vane zvioko zvakadai. Hanzi mumwe munhu anga ajaira kupihwa ndokubva awira mutsime, saka ari mutsime imomo haagone kutambanudza maoko anenge akadai. Zvikanzi iwe ndipo ruoko rwako, nyaya yekusada kupa yakada kuti anyungura akaramba akangodai. Zvikanzi ndati ndipo, ndobva shasha yakaona kuti uyu ane mweya wokunyima, ndobva yati kuti azvinzwe anoda mweya wokugamuchira. Zvikanzi rega ndikupe ruoko rwangu, ndo paakatambanudza, ndo paakazobuda. If you want to move with the Holy Ghost, be a great giver. Wherever you see a need, be a giver. Wherever tithe is needed, pese paunotambira. Iyo nyaya yetithe, social media iri kukanganisa vanhu. Kuna vanhu vari kuataka tithe. Ani mambo zvinhu social media. Let me tell you the truth. Kana uchifamba namweya mutsvene chaiye, wafamba wanhu ushamwari naye, ukasabvisa tithe unonzwa mhosva, kwete condemnation. Inonzi conviction yekuti I have done something wrong. Ndatora mari. Ndikangopinda mupersonal life yangu, ndakagadzira envelope kumba. Whether wandipa 100 rands, musoro mangu mune conscience dzekuti pa 100 rands pane 10 rands yaMwari. Envelope yo iriko kumba ndikutoziva nemari irimo. Ndichatotumira vana mangwana Sunday yako enda kuti enda munotora mari yangu pakati. Every time I'm very conscious about it. Why? Usamirire zvokunzi hanzi ndeye Old Testament. Test the Lord for a testimony. Ukanyatsomutesta ukave consistent, unotanga kuzoona. Unotanga kuona kuti pane papari kuopareta chi. Vazhinji vari kuvhara madhoo nenyaya yekusabhilivha tithe. Achaibata zvangu zvishoma mangwana pafavor yeblessing. Pandoda kutaurira kuti zvinoshanda zviya. Hanzvadzi yangu first born imba medu vaita nharo zvishiva azvetaidza ndizvinzwisi vandavaticha varamba vachiita nharo vanorara, ndo pakazoya voice ramweya mutsvene manje zvikati iwewe zviri kukurambira 1 2 3 zviri kukonzera kuti ubvise tithe, ndobva azvitedzera zvazotanga kutoitika. KuZimbabwe kunofuka kana tine background yeFM kune vakatendeuka kare, kune vainzi mbuya murape vaiprofita zvokunhonga tsono uchisvika so kuprofita nemweya chaiwo kuti imwe inenge yayo kuuka mazuva ano, mweya chaiwo. Mbuya ivayo vaikudziva kuti dambudziko rako ritanga kubvisa tithe uone rinopera, azoda kukunamatira. Mweya mutsvene achivataurira nomweya kuti baba ava hudyi huri kuuya kukambani kwavo, ende pamba pavo paiuya maambasadha vanhu vaibva kunyika dzekure, vakavaka chechi vari 1 nenyaya yekupa muchembera ari kumusha, because vaipa zvinorwadza zvokuti uchisvika nezvakawanda vanokuudza kuti mweya mutsvene ari kutondiudza kuti pane ari kuburuka pabhazi ari kutora zvamauya nazvo hazvisi zvangu. Ndoko wanga wasvika level yekupa mulife yavo, kupa kwekutumwa nani naMwari. Mwari ngaakuite mupi muimba yaMwari, musociety, kumhurire kwako zivikanwa semupi. Ukadaro watekenya the power of the Holy Ghost. Simba ramweya mutsvene. I love the power of the Holy Spirit. Indotenda kusimba ramweya mutsvene. Ndotenda kusimba rinoisa imwe faith inoita zvishamiso. Simba ramweya mutsvene. Unoritendere parevival ine. Do you believe in the power of the Holy Ghost? Iwe kuna vanhu, David was a king, ari pachigaro, ari kudriver bhizi ari very fast kupfuura mamwe, ari kudriver chinonzi chikochikari cheche chariots, achiremekedzwa ari mambo aine makurukota. But kune chinhu chaakachemera musi waakatadza. Haana kuchemera chigaro chake, haana kuchemera status yake. Chapter 51 yamapisarema verses 9 10 kusvika kuma 13 uko, pane zvaakanzwa kuti hazvisipo pandiri paakaita chivi nemukadzi womunhu.
akatadzira Mwari. Akanzwa kuti wakomana haana kutya judgment yokuti ndakukutorera umambo, haana basa nawo. Do you know kuti kana uri ukamana Mweya Mutsvene, you are not concerned about many things. Unongoziva kuti kana ndingori muna Mweya Mutsvene, all those things they will come. Anoti Jehovah, create a clean heart in me, put a steadfast spirit. Ndofarira Paulo to do not cast away the presence of the Lord. Ranana baba nana maya chirikudiwa pamusoro peupenyu hwenyu sister, hakuzi kuti munyanya kuzvigadzira zvisina kuipa kuva neoda. Chirikudiwa pamusoro peupenyu hwenyu baba, hakuzi kurongeka, hazvina kuipa zvese izvozvo. What is needed upon your life? David anoti musandiburitse muuvapo hwenyu, kana ndane uvapo hwaMwari. Simba raMweya Mutsvene rakuopareta. Ndakuda manheru ano patakuzonamata uti Jehovha Mwari, I need your presence. Mambo haana kuchemera chigaro nekingdom, wakachemera uvapo hwaMwari. Ndiri kuda kuti panguva yemanheru ano mweya wako uve nenzara. Vakaropafadzwa vane nzara nenyota yekururama vachagutiswa kwazvo. Varume kana uine nzara ukatanga kufamba naMweya Mutsvene, anodevelopa the wisdom of Christ in your life, anodevelopa the voice of Christ in your life. Kune vaakurangarirwa parivival ino, ramba chinamato chiri dry, ramba chinamato chine chisina moto. Taneta kunamata chinamato chakadzikama. Kana ndapinda mupresence yaMwari, handitarise umambo uri pandira, handitarise maachievements. Zvinonzi uri muuvapo hwaMwari. Areka ichiuya wakatanga kutamba, vanhu vakati akupenga. When the presence of God is filling your life, haudzikame mwana wamai vangu, hakuna anodzikama. Kana zvimpere moto rauya pamusoro pake, ndiye mweya akaonekwa pamabasa avapostora, akavabhabhatidza, akavazadza. Vanapita vaizikanwa nekutya, vaizvininipisa kuti isuwo here tinozikanwa tiri vekuhove, hatina chikoro. Vakatanga kukompita nevane zvikoro, because when the anointing of God comes upon your life, anokukavhiridza zvisingagonekwe navanhu, naMwari zvinogoneka. Chapter 4 paverse 18 ebhuku ramabasa avapostora, zvinonzi varume vakanga vachipikisana navo ndokubva vavashedza vakavagadzika, vakatanga kunzwa wisdom yaakubuda muupenyu hwavo. Zvinonzi vakabvunzana vega vakati tinoziva vanhu havasina kufunda. Mumwe ndokubva avapindura akati, varume, vanhu ava vakambofamba naJesu, hakuna anofamba nomweya anoramba ari zungairwa, hakuna anofamba nomweya anoramba asina oda, hakuna anofamba nomweya anoramba asina remangwana. Ndinodeclare mwanasikana, remangwana rako rakanaka. Ramba kudzima Mweya Mutsvene, ita ukama neprayer, ita ukama nefasting, ita ukama negiving nezita raJesu. The anointing of the Holy Ghost is in the room. Ndiye anopa wisdom iri supernatural, zvisina kuwanikwa kumabhuku. Unotanga kuwana zvakuuya kuhope dzako, wakarara, wakurakidzwa masikireta ezviri kuuraya vanhu mumusha. The wisdom of God is now operating. Do not declare the wisdom of God, do not declare the knowledge of God, do not declare the power. Hallelujah. Unopa ma solutions za Daniel ari muBhabhironi, ari mufamba nomweya, ndimi dzakanonyora so kuti mene tekele ufasina. Mafilosofa akauya, n'anga nevaroyi vakauya, vakatadza kuivona language iyoyo. Daniel vakanga vamurasa. Unonzwa pa chapter 5 verse 10 ne 11 ya Daniel,
zvinonzi vamudedza Dhanieri wakanga ari murume waisouva zvakaoma akazara nelight nerevelation wakazara newisdom. Wonzwa pavhesi ya 11 yacho yakuti there is a man in your kingdom anoita zvishamiso. Ndokubva auya akati ndauya ndakazara nomweya mene ari kureveya. Ndokubva adudzira uchadudzira zvakatadza kududzirwa nehama dzako mumusha mako. Uchavhara madhoo akavharwa nekuda kwepower of the Holy Ghost. This is a church of fire. Iri ukarinzwa riri kulogosi harise moto mauri. Kune vaita rekurotomoka vachitaura pane magwaro vasina mweya waMwari. Harishande. Gara mweya waMwari urijika. Iri unozati ukawanda mweya wacho unokupa inonzi nzara yekudevour the word. Masigns ekuti Mwari hazi kufamba newe kuona usina nzara yeshoko. Munhu wemweya anozvinzwa kuti mazuva ano ndane nzara shoko raMwari. The anointing is on this revival. Kunada kubatwa nesimba raMwari. Vana Jeremiah vano ndakatadza kurinyarara under the prophetic anointing. Rakaita semoto. Ine ndiri kutenda kuti svondo rineri kunada kusimbiswa mweya wewisdom. Kuna acharota zvakaitika mumusha mavo kare zviri kuhonta vana vake today. Uchaenda munyika yewisdom inonzi deeper calleth unto deeper. 119 verse 98 yamapisarema. Through the revelation of your word I am wiser than my enemies. Deep calleth unto deep. Peter wanga uchikanda uchishaya hove wanga usina kuudzwa nemunhu akazara mweya waMwari. Paakanzi chikanda kunokanda paanga chikanda every day. The word got deeper. Something supernatural is in this room. Something powerful. Simta wakagara pawakagara. Vara maziso ako. Kune mweya ramba wakanyarara uchiniteerera mbomera kunamata. Inoti kana 2023 achiuya mweya iyoyo inotanga kufanoronga madebts ekuataka life yako. But through the wisdom of God you are going to reverse. Vanoronga vachagara matara asi uchazviona pamweya. Uchatanga kurota dzimwe nyaya zisati dzatanga kuitika. Advanced knowledge, advanced wisdom. Utanga kuudzwa zvinoda kufanoitika. Rimwe gore ndakatanga kuona guva rakanyorwa kunzi Nyereyemhuka. I began to pray and to fast. Ndichiramba mweya werufu. Ndakazopinda mutsaona yakaparadza motikari yangu asi ndakasara ndisina kana scratch. Ndikabuda because the wisdom of God went ahead of me. Kune vanhu vada kutanga kufanoratidzwa mysteries avo. Patichaparidza patinonopisika musi weSunday kuchatanga kukura the spirit of knowledge, voice of God in your spirit. He grew and became strong in the spirit. Sharato saya tanga kunamata wakagareva. Unoziva pawakadzima mweya mutsvene. Horataraba kusandaraba deta basaya. Simza voice. Kune zvakutoitika izvozvo. Simza voice. When the enemy comes in like a flood. Kune zvakutoitika pakagara pawakagareva. God is changing your prayer life. Wangochina mata but ari kukupa another dimension. He's increasing you to another level. 12 verse 10. Yebhuku raZakaria inoti ndichadurura mweya wenyasha inokunyengetera. Asingataure nendimi totanga kuti uri papo Mwari izvozvi.
Mwari ngaakupfekedze mweya unogara pamabvi, mweya unokupfekedza moto, unorwa nemabasa erima, unorwa nezvinoramba progress. Varanda vaMwari vachideclare blessing, kune mweya inodzimaidza. You are now going far above the works of powers of this world. In the name of Jesus, Jehovah ngavafemere pamusoro peupenyu hwako. Simu the voice. Sharadabasaya. Ramba kurarama upenyu usinganzwike uvapo waMwari. Moses anoti kana musingaenda handidi kuenda. Chinamato chinorwadza usinganzwe presence yaMwari. Where is the presence of God? God wants to touch you. Riko talabasanda. Simu the voice. Kune zvikutoitwa naMwari. Kunoona unonoka kubatira zvinhu zvemweya so. Achinzwa vamwe vanhu vatozara so. You are used to the things of God. Unozopepuka wakuona vamwe vakupunzika ndipo unotanga kupepuka. Haubatwi nemweya waMwari. Why are you slow to be sent? Why are you very slow? Why are you very slow in the things of God? Muyamtsweni.